kuna mwari hakuna zvinorema kuna mwari maiwe yesho kuti mwimbira charegera hakuna zvinorema regera fine. Okay guys, apa tisu hedu neVK Heart family, madam, sister, ma-assistants, ma-brothers neLipson family. Saka guys, timbotarisa dressing yamakoto enyu first. Makoto enyu anenge achida kuluka kamanje azoluka kusingade kulukwa, kunenge kuchida matrauzi chichichi. Apa tanga titori mukiu hedu kuenda ku ice skating. Apa ndatozopiwa kajuzi guys, ndatoenda zvangu ndichitoslaya paye, saka ndatozopiwa jacket neVK Heart family. Vatozondipa jacket, vatoona kuti apa munhu ari kutoitawo ngekahuku kadirwa mvura inotonhora kakashaya zvekuita. Ndakatozopiwa andizvaneso wakazopiwa jacket after ndambogudza kutakura jacket ndaamudza makoto enyu ndavipfeka jizwa no I want to look delicious, you know me can look, I'm a mighty. Ngati okay, it's fine, when the code gets you go catch him now. Atisawo takaenda apa manje hatichangopinda manje bhozana ndakatoona kuti amai ava nhasi vanga vachazviuraya nechando yaive surprise problem. Dai takaziva kuti no kumberi takagadzirwa huhu chine mukaka taitoenda takatraina and it was our first time guys kupinda muzvinhu zvakadai kuexperience this, like wow, mwari vakanaka vedu guys, God is good always. Apa edu taitofamba umwe wake asina meno zvake. Aona manakiro anga kaita nzvimbo iyi akupindwe mahara vedu dai wapindwa mahara tata kusabvako, but money guys, these people, they are so lovely, they always smile, make you laugh free. It was like tisoedapo mukutona tichipfeka shangu zvekuzoita confidence ungati tichagona kuzvitambisa zvinhu azingenenge ziva zvati tapinda mukati umu vedu takapinda tine dzunguka because kutanga zvaive easy, uchifamba nazvo ruko hapana, umu mai munosvedza. Saka ndakaisa gumbo ndakati baby let's go back. Tikati regai masini yapinda, handimugona masini yacho aitoda kudonha, tikati aiwa regai vapinda, tambosama makoti aita chinamira uyu ndikambomusiya ndambonowokerawo vamwe ndikaona wene wake vanhu vakuita kunamira nekunzi kuita chinamira hamusaoneka confidence kana tandaza nekenhema. Apa takatozoya kutozotorwa nzi tende pakatika, but tata kuzamirirawo papaya mangari ma1 guys, angari ma1, but we'll get it next time. Saka apa manje taitya, ndakudza taitya kuti zvekutamba, taita kamoyo kaifara, but tichitya kudonha because takawana kudonha maidonha muka, mamusingadonhe munhu because maita kuti boom, ukadonha vaita kuti boom. Vazvijaira, that's why muchiona Ramadan isusu taitoda kutotedzerawo kwaana tandazva kuti toda kusarira apa. You can guess kuti ndaitaura nezvechiapo, delicious. You see, I know I was talking about delicious. So guys, this food was amazing, very hot, not wow. So we love you guys, we have fun. Thank you guys for your love.